Akamangara ndani. Akamangara ndini. Ini ndakatorwa munhu wangu nemunhu wangu nomutera musomo. Izvo ndinokumbira kuna iwe mambo wangu baba wangu. Hatidi pamunhu ngosimudza ruoko ati izvo ndiri kutaura ndezvechokwadi. Tizoona kuti munhu uya wadi uri kuheri. Uyu wakatora munhu wangu. Atora munhu wangu akapenza neusiku. Ino ndichibvunzirai kuti chikonzero chakaita kuti atore munhu wangu aibva apenza neusiku chaiwe chei. Izvozvo hatichangiri padumbu. Tinokuziva kuti chiri kunetsa chekuti muzoti imi munda ngewenyu uyo achiti ngewani. Munda wacho wakambobvepi zvakatangira pa. Isu motaigara nayo mission farm yekugara pasi. Taimboti tiri manhando nanto tiri manhando kuzoti munaona netiri 66 brother Peter aibva azoti ai ngofana kuti murime kana wandotsvata bedzi ngofana kupiwa munda. Zvino waizonga atipedzera munda manje kuti munda wako uyu munda apa pasina kukwana maeka apa uwedzera papasi. Zvino apo takawedzera pachapo tipakabva azovaiti ngepangu iro gore rapera iri muna 2020. Imimi papo makapiwa nemisheni. Takapiwa nemisheni. Ndiso vanhu vekupedzisira kupiwa ngemisheni. Misheni isati yatorerwa kuti kuti hamusisinoterwa mushaisese pese. Okay. All right. Can I just tell mom? Sorry. Inini handiziva kuti ndakatora muda wake. Inini taigara nababa munini kumba kwababa munini ndiri mwana wake asi ndiri mwana mukoma wake. Baba paakanga akutama kubva patati jere tese pamusha. Akwenda vakatambanuka. Akandipa munda kuti tsada nepamunda. Isai makore kunyadzi. Akandipa. Ndikati ndakapewa wili yangu na baba munini. Ndiye akandipa kuti rima. Saka apataura ni baba munini apakandipa. Hana mutara kuti pane mumwe ndakapazva. Izweni yapa izvo. Imi mamustori original owner weland. Ndochekutanga. Imi makatopiwa. Which means kuti munhu akakupai aifanira kukakupai the correct boundaries. Ndopane nyaya kuti munhu akakupai handisi akakupai here the correct boundaries kuti pamwe ndikutangira pachiperera apa. Kana kuti akangoti muzukuru ini ndazofa kutora zvese ngezvangu. Ndakanzi kubva apo kuguma uko ndikwako taizoita tibai. Imimi iye akanga apiwa full nemission. Baba munini wake wakanga akanga apiwa full nemission because uyu akapiwa nemission. Iyi baba munini akanga apiwa naye. Apa handisi kuti wangapiwa nemission asi shonozwa as mission. Because tino mission mutesi. Munokona zvinhu zvakwenza kuti ndikuburitse. Chandinoda kuedza kuti ndiburitse kana chekuti mission kana iri kupa vanhu mission ine map. Mission ine map. Yekuti izvo tikaenda kumission kobvunza kuti hapana mission inotokutora kuti harutangira padhumuri kusvika padini kubva apo kusvika padini. Because kune maoffer letters. Mission haingopi munhu zvisina record. Mune masabhuku ere mumission? Masabhuku? Masabhuku zvakafanana nesituation yamuta. Ndo situation iri pabonda. Bonda. Kutori nemission nana story kune daily kuya. Kwese kubira kunzvimbo kudai. Ese imission yese nana mawanza kwese. Imission iya yese. Asi mission ndiyo yakapa chii? Ndiyo yakapa one. Asi area muri chii? Muri mission. Asi matone chii? Masabhuku. Atoma village akutokonwa nechi nemasabhuku. Although here there mune zvinhu zvamunofanira kuconsulta kumission. Zvinhu zvinoda kuitwa mukatimo. Saka it's the same situation nekwamuri ikoko. Kuzimbabwe. Imission. Saka mission ine record. Yekuziva kuti vanhu vavakapa mastand ndiningi naningi. Ningi takamupa pakakura zvakati. Ningi takamupa zvakakura pakati. Ningi takamupa zvakakura zvakati. Imimi serenyi ndimakapiwa. Ini ndindakapiwa. Imimi makazogoya. Yes. Ndo ndakapiwa. Ndo difference. Ini ndakapiwa ndibaba munini airima pati yeland iyoyo. Serenyi mimi kumisheni hakuna. Kune Ramuzika.
rangu zita ririko pandakanga ndapiwa tauri story yacho zvakaita sorry daro pakapiwa baba munini panga kugara inini ndabva ndaenda kopiwa paside pacho ndobva ndandina ndobva ndanzina brother Peter akupfeka munao iwe baba munini waita munda wakakura chisvika apa kwendiko baba munini ndobva ati ndine munda wangu uri kumusha kwandaigara uko ndakomba nzeti uyu ndirege kushamuka pedi yangu ikuendesa uko enda waenda kweko ugare kumunda kwangu urima munda kwangu ndio zvakaita pembeni no pani pasina brother Peter akauya achikupegerai akapegera baba vanga kupega minda akapegera baba munini wangu ini ndichibva ndazi ndakupegerwa paside pake paibva pari pakukwana ipapa pandanopegerwa ndobva ndanzi apa pako iweyo baba munini pakakura chibvisa waya yako uendese uku kuti iyewo uikwane uku baba munini ndobva ati ndokumbirawo kuti uyu achitore munhu wangu uri kumusha uku saka nyaya yatopera because kana makazibvisai ufenzi muuye apa it means kuti munhu wakaadjustwa handina kuti ndizivise fenzi bamama ndoti baba munini mati baba munini wakanzi toda kuakomodheta mwana uyu kubva pauri apa kuenda uku handizvo chivhisa fenzi yako kubva apa uise papi apa kuita kuti chakomodhete chii mwana handizvo baba munini ndobva aiwa mwana musasamuise papi apa mwana ndaakunokumba kumuda kupi kumba handizvo saka which means kuti imimi pamakapiwa ndivaone kumba munda yekumba saka imi munda munesana baba munini wako ndiyo kumisheni yeka ndiyo kumba aumba uyu saka ndandiri kuti hatiri pamunhu uri uyepa mubvunze kuti gore igore ripi uyu 1996 ndiyo minda ndapedza kugorwa ndibrother Peter uyu anopiwa minda nabrother Peter wakazondorimawo kundorimawo asinogorwa minda ndibrother Peter rimwe rovangasati akuta mukati panguva yacho iri toda kubva pandikuda hamuna kusvika pandikuda ndikuda mugano yekumba kuti mugano yekumba ndokune nyaya uyu wazoenda kupinda kwenyu wapinda hawo ndopane nyaya mambo kumusha muzasi memisha iri kudai ndo munde munda wako mukaenda kotasana nhasi hapana unorimamo mune soro hamurimi ndo munda wake pane makondiwa anoganura munda wake anopangidza mukamira mutafana kudaundorwa zvinhu saka gare pasi munda wake nemakondiwa anoratidza ega paakaguma kwemunda wake uri muzasi kana dai kuenda izvozvi kuti madume enyu ndo munda wake hamurimi nemunhu pamakapega usiku pakuzi makapenza usiku sorry pane panokunzi makapenza usiku aiwa nyaya kufenza usiku wautaka pabasa ndio wakati kune mwedzi toda kufenza ngoti nini mabasa handigaidi munhu kuti rega kufenza anga asiri kugara uri kugara kumarisettlement taonana pano saka mutotauri mese akutauri watirarese mukoma saka pakadii kumutaurira mukoma kuti mukoma ndaakufenza changasiko ndamutaurira rini aiwa akanga asisiwa angaenda kujemina ndine 5 years also tapafenza nyaya yatoda mune here munhu witness ndine witness mwana baba munini wacho first born yake ilosinda pamutani ndoda mwana wemupiyewo uripo uri pamutani haana kuenda aiwa haana kuenda ndakapira shortness ndakatofonerwa
nemunyori wenyu ndiri kutaundi Gwara musi wechina achitoitaura nenyaya asi ana mutaura kuti muri district ndemukoma wakadhiri masvike. Alright, it's okay. Zvaya kudai kare. Inspection. Then Duda, one brother, Roman. Yes, right. Then some kwandiri hane kwenda kutaura pakuti ndakupedza kukuda sabhuku akaita ende ule baba munini wangu wakafa gore riti ndakutanga kurima zvinoita personal property and she's not personal property. Pampashe you don't need to consult him. Zvafana kuti mukadzi wako warurama unoenda next door ere kukumbira nhasi ndakurarawo namai panapa unozoba noise chiro chako unoita zvaunoda nechiro chako nguva yaunodini yaunoda. Saka let's not make it a requirement yekuti ndiri kuita munda wangu ndiri munda wangu ndikudino. Sabhuku where does it come in? Sabhuku only comes in by allocation. Pakapiwa munda sabhuku ndipo tinoda kubvunza sabhuku wanga uri kueri pakapiwa uyu munhu ndo paifana kuva transfer yeownership payakaitwa ndo panoda sabhuku because yakutaura nezvayo icommunal area haisi resettlement yatutaura nezvayo icommunal area ende kwamuri imimi kwakabva uyu achitiza washaya kumission ende kana itori mission futika is private property. And saka isusu mawitness atiri kuda witness yekuti pamba pacho ipo papo gozi yaanda kumba kwaanda communal lands. Kana kwaanda communal lands it means kuti pakachinja ownership sabhuku must know because izvozvo zvazvo ari kubhadhara mutero wepamba ipapo ndiani kubhadhara mutero ndini ndakasira mukororo wangu yapo ndakabhadhara mutero ndini ndakabisira mukororo wangu ndiwakutera mutero simbogara mukororo ini muri kubhadhara mutero Nobhadhara mutero wese mubiso ndiri kuerengwa sehousehold yamuzviti kunzi kune mahousehold mangani esabhuku ndiri kuerengwa ini. aiwa ko permit vakapiwa takataurirwa nyaya mapemiti asati asvika kwakanzi wekanzuro wachazouya wachipega wega nemakuita mapemiti acho. mapemiti hawazopega mapemiti kungotora GPS yekuti imimi pamuri kuti ndepenyu panotangira pakusvika iwo pamotora GPS yobva yatongomaka macoordinates kuti apa ndopenyu vasati vasvika. Saka vasati vasvika because nyaya yemapemiti ndo ichapindisa kuti chokwadi chekuti boundary reuyu garo unotangira panoperera inendiri kushamiswa kuti ari kutaura zepasama munda kwako uri kuenda padhoro auyairima pamunda pangu ini ndakaona kuti munin'ina wangu ane pekurima kwavo ndikamupa kuti nin'ina ndikutambura murima kako akarima kwe2 years pakange pari pakere uyu uri kudada ngoti anga ari kanzuro munina wakambopiwa pekurima ndimukoma ndati makambopiwa here pekurima ndimukoma hongu ndichangobva kuroora mukoma ava wakanipa pekurima 1974 kuzosvikira ndaitawo pangu ndokuzobva kwandakaita kumunda kwandakanga ndapiwa ndimukoma asi baba wakapa mukoma ava wakanga wachipo handina kurwa kwekurima na baba ndakapiwa nomukoma zvinoratidza kuti ava wakanga vane simba rekundipa nokuti ndiwo wanga wariwedzi. zita renyu ndiani David Nyatsimbo. imimi paakapa uyu akambokutaurirewo here kuti ndapa uyu pakadi sorry uyu paakapiwa nani ndibaba munini ndibaba munini yes baba munini paakapa uyu akambokutuma here kuti yakomana
ndapa apa neapa ndapa uyu hawana kumbondisuma ava mukoma ava vanesenda yekuti pavanoda vanotora kana pangu pandainga ndichiri magadheni wakatora miti yangu wakatema mudzimai yangu uri papa wainga mukadzi wedu mukadzi haakwanisi kuita witness yenyu mudare renyu hazviiti because kana nemiwe nhasi mamuri kudara saka usiku wanhasi marara muri kutama chii anga mamunongera dare renhasi nemukadzi wenyu muri tu nhasi muchiti mukadzi yeyewe marara usiku wese munongera dare muri magumbezi makafukidzana nhasi oya kuita witness kudare hazviiti bamwandisi. But anyway, isusu will get to the bottom of this case. Because you said already, well, she will say you don't have. Come on, same father, same mother. Monitor na munda. That's it. So much as you don't get family level. Mkwezi kuzigatisa, singadari ba. Unoto kuti mbungaritsa ndo kuma iwewe shamata wala chokwadi iwewe tawa chokwadi imuta tunoziva because hamuna zvamunitaura. Because wanamkoma mese muri fai. Wakoma na weso namba baba bila kuzindua namba baba. Huyu bila igare pa. Ngonga da kuzwa. Mudare msaine asha. Msaine asha. Tokupa ingua baba. Tokupa ingua. Tiri kuti isusu ati. Mukona nyasha maruka. Kuti uyu kana muri mabrothers mafunga pese muri 5 mulimbo message muri ndo mabrothers muri 5 message amusuzere kuti uyu ari kunyemba ndiyari pakati because mese makakura ka pasemi bible pasemi mushayo mukalocate pa same misha same minda ne the same people so you are telling me kuti mese muri 5 brothers amusuzota kutora chokwadi pakati pawo ari kunyemba ndiyari amuri kuziva ba saka ndotakutika zvimwe zvacho wakomana hazvidi dare mai hazvidi because maakutotipa picture yekuti zvatati tichiona kuuya kuone munhu wakufa kuya takutoona kuti ndosaka maizowirira sei kofamba ivi mutadza kuwirira pamunhu maizofamba mese sei mutadza kuwirana pamunhu zvino zvatotirakidza kuti aiwa iwe disjointed family amuwirirana muri kuhandirana office is wrong ichinoda kuti vanhu endai mugare pasi saka zvandakuita manje wakomana toti mutsike uko munoita inspection yeloko maita inspection yeloko mabrothers acho mese muri 5 ndini nemushirida cheni muri 5 munopaziva kuti baba waigara neapa uyu mutange wanhingi uyu mutange wanhingi uyu mutange wanhingi uyu mutange wanhingi uyu muvatopedza isu tototibatisa uye zvimwe zvacho ka chiri kukunzai kuno inyaya yekuti hamuzi kukwanisa kugara pasi mega semunhu akakona because ichi chinhu chasingadii chaida mhuri kungogara kotowira kuti anoaiwa muninda zvakaita vaosada iyo zvinatozvatikaona kuto nemwe futi yekuti wakatora gadhinana handisi itori imwe futi yekuti wakatora gadhi andikoona but is it necessary kuti muye kuno mutora nenyaya dzekuti ndakatorwa gadhinana mukoma nemuninda aiexpect kuti munge muchipana asina muchidiri muchipa uyu asina wokumbira anechi anacho noti kuginya mvura nyaya iyi yakambotongwa na 2020 ndibaba ava yapa ndo vakatonga nyaya iyi zvekutoti indakabva 1968 takakura tichindozati mutangi wanhingi vese vakomana vari apa vanozati mutangi wanhingi but nyaya iyi yatongwa muna 2020 baba vakaenzanisa nyaya yacho ava vakati dei zvamunoda waya yangu handibvisi
plus zvavanoita ndezvekuti vakaisa poa patinenge raora vanouya vachichera firing vachienda izvozvo vakatema misambvu iri kuzasi kwepavakagumira and we know next step yavo ndekudzika ikoko. Pane pakagurwa waya pataienda kwamasvikeni, pane pakagurwa waya yawa and munoziva zvinorwadza. Saka baba vakatonga nyaya vakakurirwa, asi ndo sabhuku ndo mukoma vanhesi ndo baba vedu. Ini David M, ava ndi David P. nyaya yakambosvika pamudini haisati natondetsikawo kuti muri yamhanya asi yanga isina kutidaidzawo kutaurawo kuti tine nyaya yemunda isikuira vanodaro pamufasho wakaona kuti mune saidi vari kuchamba saka taakuchiti izvozvi chidzoka ikupi muswe inspection ishe sabhuku nemhuri then wakomana usati waenda mwahobatiti mudzika redu mambo ndaishumbirwa ipapo kuti muzondipowaiko mukana kuti vachituka musa wakashumbira ndidaidze wandataura kuti uri pamutare kuti azonga aripo ende mukaona pano zvitotangira baba ndepekuti munhu ane nyaya washaya kukaona ari muzvenga ane chaari kutiza because kana uriwo ndiwakapa uchiziva kuti zoti kune nyaya iri kudari kwamambo inoti zero kuti ndiye nakapa haupo pane zvazvinotitaurira. Saka anyway it's okay. Ipai chiva yamapadheta kuti nodzira but